vanhu vanomwe vafa, vashanu vavo vakakuvara zvakaipisisa. Mutsaona yaitika mumugwagwa unobatanidza Harare nemasvingo. Mune imwe nyaya zvakare, motokari yerudzi weWish yabuda mumugwagwa ikanorera pamuti. Vanhu 3 vakafira ipapo, 5 vakazofira kuchipatara. Tinoti mweya yavo ngaizorore murugare. Idzi ndo nhau dzatakungogaronzwa mazuva ano. Hapana zuva nodarika tisina mbonzwa misoro yenhau yakadai. Ndati ndizvitaurawo, mwana asingacheme anofira mubereko. Tsaona dzanyanya, zvinorwadza. Tingati vatyairi vari kumhanyisa here? Kana kuti havasi kuteedza mutemo mumugwagwa? Pamwe tingati vari kutyaira vakadhakwa. Hameno, mindu yatotoiwa nepi? Kwangova kuita kwashaya kutsvaga utamugati. Asi kazvinogadzirika izvi, vatyairi varemekedzai vamakatakura. Kumhanya hakusi kusvika. Nerimwe gore vaimbi vakaimba vakati, musatambe nemweya yevanhu, musatambe nemweya yevanhu. Vamwe ndo vari kufa chine mukaka pamino. Ndinoreva vakaita saAshley nevamwe vechidiki vari kudimburira upenyu hwavo panzira nekuda kwetsaona. Zvinodzimba mwoyo. Vakuru vangu, zvakuda kuita maonera pamwe chuma chemuzukuru. Mapurisa nekoko, vatyairi nekoko, nesuwo vakatakura. Nzano marairano, vanhu vapera.